Kwaziva imuri yeZimbabwe ndadzoka zvakare ndine imwe nyaya yandauya ndakakubatirai yandiri kuona pano iyo iri kutaura kunzi vaMnangagwa vaenda kuchikoro chinotrenwa mauto kuChina. Asi maZimbabweans vane zvizhinji zvavaona pamusoro pekuendwa kwaitwa kunzvimbo iyoyo nekuti pane chimwe chimucheka changa chiri mumaoko avaMnangagwa chinova icho chakonzeresa mitauro kuti vanhu vatange kubvunza kuti ndechei chimucheka ichocho, why chiri muruoko mavo. Now Nick Mangwana avo vanova secretary ikoko kwa Mnangagwa vataura kuti President Mnangagwa visited Nanjing Military School in China. His Excellency trained at the school in 1963 and 1964. He was among the first crop of Zimbabwean freedom fighters to be trained in China. So vana veZimbabwe ndopa vazotanga kubvunza kuti koimi munodi kungosiyana nazvo since zvimwe zvacho zvisina basa kuvana veZimbabwe pane kuti mutange kushaudwa ndopa ari kutanga kuti ko kamucheka katsvuku muruoko ako ndekei. Aiwa regai nesunjamisa asimbe hake kunamata. He is up against spiritual wickedness in high places. Nekuti kamucheka ikako kavhundutsa vanhu vakawanda. Mumwe ari kuti Niki zvaMnangagwa isu atichade please ngaende havo kuPrickett Farm kuKwekwe uko isu zvemutungamiriri wake taneta nawo. Ndo mashoko mamwe ari kutaurwa umwe ari kuuya ari kuti sadly the education therefore is burdensome to Zimbabwe, little to show for it except in his personal capacity. Mumwe ari kuzobuda ari kuti Nick, we know you're given a task to publish, but stop exaggerating. Mungo arikuti that's what he is interested in, school of ideology ideas, while Akainde are discussing ideas of developing the country. To the military school, we are on our own. Zvechokwadi vanhu vari kupopota, vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana pamusoro pekuendwa kwaitwa kunzvimbo iyo. Vazhinji zviri kuratidza kuti havasi kufara nekuda kwechitiko ichocho chaitika. Mumwe ari kuti we still want to know why almost 2 billion was used in the construction of less than 20 kilometers of while our money can actually construct 2,000 kilometers of tar road. Zvakawanda zviri kutaurika, vanhu vari kubatanidzira nyaya nekuti havasi kufara kuti chii chingangori chakaitikawo pane nyaya iyoyo yekutaurwa kwemari iri kunzi yakashandiswa. So vanhu vari kubva vashandisa mukana wekuti vakwanise kusvitsa zvichemo zvavo nekuda kuziva nekuda kunzwisisa kuti chingava chii chinenge chakaitika pazvinhu izvozvo. Muri yeZimbabwe ndangoti ndidarike zvekare nepano ndichikuzivisai update yezvimwe zvezvinhu zviri kutora nzvimbo iko zvino.